Jabreza aimbe zvake. Jabreza ane vanhu vanogara navo pasi vari vematare vanomupa nziyo mashoko. Ivo vozopolisha sema-artist, vozonasesa beat, rhythm and so forth, but message yenyaya yedare anenge ataurirwa. Saka izvozvo zvakashata. Pane song yake yakaimba ndibudirei ndakanga ndiri pakati pekusangana netsvimbo dzenyika kuGender and Culture kuZanu-PF vanoita zvichikaranga kubva 2020 kusvika pavazofukurwa last year. Taifambira matara aiwa dzimwe nyaya nedzimwe nziyo unodzinzwa dzichiimbwa nevaimbi, asi ariwo matara atiri kupindira isusu mun'anga dzezinata. Zvinorwadza sei? Moita mari, mumwe munhu ari kutambura nedare kuti abata chizukuru achisungira upenyu kuti ini ndindachipotekera. Nditange ndaitwa chekuti tozomusunungura ozoita upenyu hwake. Imi maakutora nyedzo ndaimaudzwa nen'anga dzakabudisirwa badza monoimba. Zviri kubayisa, saka pfuma yako iyoyo ndo yatakutaura nhasi kuti wakaimba zvembiri ukaita mari, uri mwana mudiki zvakare, une mari. Wakafamba nawo kubva kwawakaita mbiri, saka tanga kufarira wachaimba song yako yekuti ndinotsvaga mari yatikati aiwa sezvo wakutidzora ndangaro dzaThomas Mafuma asiri muZimbabwe. Pane kufamba kwenguva takazoona kuti dzimwe nyaya dzaunoimba dzitori nyaya dziri kumatare. Zvakutopesanisa vanhu vakatisa mapadza avo kun'anga kuti kosei mbuya nhingi nyaya yangu yangotekeshera kunge inda dziri machira. Ko zviri kufamba sei ngwani zvakutongoimbwa ngwani zvakutaura vakutsenga mukanga. Zvinhu zvakadarezvo zvinobayisa nokuda kuti hatisi kutamba nevakafa. Imimi munoimba muri vapenyu vakangofanana nesu. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana. Tidzoka zvakare pachirongwa chemhepo yamuya soko iniwo ndiri mwere. Ndakadiwa nemhepo handakunotsvaga zvekurombera sezvinoita vamwe zviya zvekuti ndinoda kuita mbiri handidi mbiri handikwanise kuzviramba kana kuzvibvuma nekuda kwokuti ini ndiri mwana mumhuri. Saka zvinhu zvidzinza, saka takangozvitambira. Kuzvida kana kusazvida hapana zvaungaende, kana vemhuri vakushara kuti iwe ndiwe chizukuru mudzidza. Kunyange ndiri mwana wemukwasha, ivo mbuya mai baba yangu ndo vakandirera. So naizvozvo dare rafamba kwazvo. Tese tinoziva kuti vanobhekirwa mune zvematare mwedzi wechikaranga i15 October kusvika 15 November vanenge vematare vakatovhara matara avo. Ukaona uchienda dzimba dzematare zvekungoenda ndovaya vatinotaura vebusiness vaya vanoita zvemabasa. Inotopera gore uchinopinda kunogara nen'anga muchitaurawo nyaya dzenza mune muchimbira. Asi vematare vepasi chigare hakuna zvakadaro. Ungasanganisa nedambudziko unoenda kune vematare vavo, but tine dzimba dzedu dzeuswa dzinonzi dzematare dzinoitirwa matare. Ndori zvemazuva zvine zvechimanje manje zvekuti inonzi imba yakavakwa iyi zvevasina mabvi. Imba yematare imba yeuswa yakapfirirwa nepariro ikadzururwa nevamwewo zvavo mazuva anongosiya denga riri zvichiremera denga riri reuswa wozongotiwo chidhina masaiti. Asi pasi chigare chako chaiko imba yematare imba yeuswa ine flow yatinoti isusu inodzururwa nendori. Saka naizvozvo zvisinei hazvo chikuru kusanganisa nemhepo isiri kuti nematare edu isusu kufanana nevana mbuya mafambisi ancestor avo ratingati pachirungu nickname vematare mashangani vakatopedza ende vematare chaivo havazichaje marebo kuti basa ratakuitiraiwo todaya zvakati. Vanoti kutenda kwako iwewe ndo kukura kwedu mumhepo, asi iwewe wega wabatsirika wafara wega unonotsvaga zvaunoda chisina kuti nokuti mazimari akati kana kuti zvakati wouyo wega vanotosumira kuti dare iri rangana vauya vatipa chokuti ndizvozvo. Asi saka nhasi takanyanya tarisana nedare rebadza
Unoziva kuti vana vemazuva ano munoziva badza sebadza rekungomirimisa, asi nhasi tiri kutaura badza rematare. Chinonzi badza rematare imari inoiswa mundiro. Wasvika kuimba yematare, iwe ndiyo wafambira nyaya dzako. Kwatakataura paya kuti kana ndichiti n'anga handisi kukutsvinyirai, ndimi vemhepo, madhokota echivanhu, asi ndinowanzoda kutaura kuti n'anga pesi pandinotaura kuti vanhu vanatsonzwise zvingoita nyore. Ndiwo waenda kun'anga, kune nyaya yako yawaendera ikoko. N'anga inoda kutaura nezvako usina kuiudza. Ndiwo panonyaya kuti patotaura kuti badza vanokuudza iwe kuti isa badza rako. Badza imari inoiswa mundiro kana kuti plate yemuti, noti kuti yakaumbwa nevhu rekumbisa hari. Tikutaura zvendiro yakavezwa kufanana nemugoti, kufanana kana nemukoko. Saka mari inoiswa imomo ibadza. Badza iri zvanhasi ndiwo pamune michora vaya vanoenda kumachechi vanochindira paenda kunoita 1-on-1 naman of God, pastor wako, uchiudzwa tsananguro dzako. Saka isi kutaura zvematare. Mari iyoyo inosunga iwewe nedare rako, nyaya dzako naiye vatinoti sekuru kana mbuya vari vatinoti n'anga. Pamusoro penyaya yako wogara chete. Ene muimba yamatare yatinoziva isusu munenge muine atinoti marukukwe, masa, bondi emasta akasiyana. Ndipo paunogara iwewe wakati zii. Ivo ndo kupa yatinoti pachirungu yamunoti kuchirungu x-ray. Ivo ndo pavanokupa zvinotanga kukuzizumutsa vachikutarisa iwewe kuti wabva kupi ende chakuunza mudare chii. Chavanozoita kuti iwe vakupetsana ngure wakanyarara usina kuvasumwa ndafambira chokuti. Ndo vatinoti n'anga dzemhepo dzepasi chigare dzinototaurwa nadzo. Ivavo ndo vane dzimba vanokoshesa November watiri kubata mwedzi wembudzi. Vakatovhara vanotanga matare ave kupinda mudzimba dzavo dzematare first week kana kuti second week yaDecember. Asi hazvireve kuti kana une dambudziko ukwanise kuonana navo, vanoonana newe vanenge vakusuma dare rako kumajinda. Majinda ndo anozoenda kunogara pasi nevedzinza rako. Ndosaka tichikoshesa mafura manyoro amunoti mawetlands aya kuti ndo nguva yamaputa fodya dzenyu kumashure dzakunozewa kumafura manyoro amunoti mawetlands, asi mune makavakira ikoko. Hamene kuti mune kuti machembere nevedziva vanosangana kupi vachitomisangano yavo yezvamune makavasumira imi venyama. Saka tiri pabadza ipapo ndo mari inobviswa zvakwena nedare kuti vamwe vanoti 20 here, vamwe vanoti 10 here, but mazuva ano 20 vamuwa. Ndo vanoisa mundiro nyarara iwewe. Uri mukati imomo x-ray yaunopiwa vanokupa fodya, inonzi fodya yematare. Yaunoisirwa muzanja rako muruoko rwako wosvuta iwewe. Bato akana bato musystem mumwe chete iwe vakutanga kukuudza zvawafambira. Vamwewo havakuise fodya pamaoko okutambanudza ruoko, vanokuvhurira bakatwa ravo ivo ungava sekuru kana vangava mbuya wauri kuita matare muimba yavo yematare n'anga yacho. Vakuvhurira bakatwa vanorivhura iwe wodira fodya. Kubva kunobaya kuya kusvika kunosangana bakatwa rasanganiswa ravharwa kunenge kune chimuti kwakachipuranga. Vanokuisira bute fodya yavo yematare, vanokuisa pamhino dzako iwewe. Vamwe havakwanisa kutobuta vanhu vakachidzwa, vamwe kutodonha negotsi, vamwe kutongoita zvakasiyana siyana. Mumwe nekutotanga kutoriramba achitohaka kuti ndivani kundipa bute, zvakutotanga zvinoitwa pabadza. Saka tiri pabadza ipapo ndo paipa patakuda kuti tichionesana nyaya ndakapedzisira kuti raijapuresa kumashure kuti hongu tirambokutorai kumashure kuna Soldier Love. Kuti Soldier Love tinozviziva, vazhinji vanotaura kuti aingoimba asina kunyora pasi nziyo. Ini nhasi ndati kutaurira kuti Soldier Love mumwe vamwe vakafana najapuresa ndataura naso kubvuma kana usabvuma isi kuzvitaura. Soldier Love aiimba nziyo dzematare. Ubva paakainvaitwa na Walter Magaya kuchechi kwake, akazopedzisira asasada kuve ikoko. Akanga azvitarisa iye kuti semunhu wechechi ndiri wemadrugs, inotora madrugs anotaura zvese dzingave mbanje dzake dzatanyanya kumuziya achiputa isi tichikura chigara naye area yedu, asi wake wembare but kwaakatangira kuita izvozvo zvemusic akatangira mumbare. Hatidei kutaura zvakawanda tiri ipapo, but tinongokuya uchidza kuti Soldier Love mumwe munhu aiimba nyaya dzematare. Zvaizongonakira kuti aingoropinda kustudio iye ambogarwa naye kwaanenge agarwa naye nevanhu vaaizenga agara navo, wozoenda wozonatsonoimba maimbiro ake. Izvozvo zvinobayisa takatarisa nyaya yebadza nekuda kwokuti privacy yangu
nevari kutaura vari kuziva nyaya yangu kufanana nadokta anditesta aziva ndakamira sei paHIV status ndini nadokta neropa rangu asi kama zvamunotaura kunze uko matondifumura saka Social Love paakazopedzisira azoimba rumwe rwekuti ndimi makandigadzira nhasi muri kundidai ainge akutoreva vanhu vake ivavo tomusiya ivo akadaro takazotaura hedu kuti azoshayika hongu takazongotaura zvirwere zvake kuti weshuga wechichi asi daka cherombe vakanga vakumuziya nekuda kuti mwana akanga akufumura zvinhu zvaangasanganisana nazvo paupenyu hwake kana kazosiya nditaura mashoko kuti imhosva here kuimba kuti mumachechi amakambani tamusiya takadaro tangoda kuti muzive kuti Social Love mumwe wemumu aiimba nyaya dzematare haisi mhosva unenge waaproachwa nen'anga dzichiziva vengese ndinotaura mbuya soko darira ngo ndakabuda manewspaper vasingaperi 2004 ndikabuda 2019 ndikabuda saka vanhu vanenge vakuziva ende pachokwadi ndikatekenda kana kuhera kuti quiet ndakatorwa picture ikoko quiet department manewspaper echishona vakantora picture vakanditenderedza kun'anga dzese dzemunomu saka zviri obvious umwe neumwe n'anga dauza kuti mudzimai uyu dari rake nderaende pang'anga idzodzo pane vanozogara pasi nevaimbi vobva vatanga kuimba dzidzo vositanga kushira saka nhasi toda kuti muzive kuti sei tinoda kutaura nyaya Japureza takapedzisira kutaura last time nyaya Japureza choziva Japureza kana akatodaidzwa akabvunzwa kuti Japureza unoimba dzani unoimba nziyedzo dzani anokwanisa ngokutaura ndinoimba zviri kuitikawo mazuva ano kana kuti ndinorotswa kana kuti ndochichi asi mubvunzo wangu kwaari kana akateerera ndeyekuti kana uri svikiro ari kutaura wesvikiro tinotoendawo kumvura tinotosanganawo nemapakatwa iwayo tichitotaurawo nepfuko edzidzo nembiya zvese izvozvo takatombogara 10 years tine mikwende tikazogerwa pakafukurwa mbuya kungofanana nemunhu afirwa nebereko ake achichema amai ake vachifa kana baba wake anogerwawo musoro pachikaranga pachinganhu chaicho ndinogerwa musoro eze respect yekurespekta vanhu abereki saka isakakumbirirwa tibvisweyo musoro weduwo bvudzi rataigara tiinaro tikataura payo kuti kana inini ndiine jambo kandine rasta rakanaka ndikanoritengesa zvangofanana kuti iwewo ndiwononzi John ndawatengeserwa rasta naPeter une pati yeupenyu hwaPeter waunofamba nayo pauri nyange riri rasta izvozvo zvitambire kuzvipangana kuzvipikisa kutaura from experience nekuda kwokuti bvudzi munhu kare chaiyo kana nanhasi wamanotoroya munhu nekutotora bvudzi remunhu izvozvo saka munofana kuziva kuti kutenga rasta kwaiya kusiright wozo uchatenga Peter iwe uri John jambwa raPeter richangori naro kana rira memory richange rina patience parasta saka pasi nekutenga rasta takakutaurira izvozvo nekuda kuti zvinhu izvozvo munhu watotwinwani wewe apa wauzviona ngezvinotyisa nekuda kuti ivhudzi nekuti irasta but rasta kandire munhu ukandingana ane dzekwake wodzinza rakesvi zvangova neyo matare eng'anga wotiwo ndiwe mukanya soko mugudu anenge akuita zvanyati nambofu zvinhu zvakadaro zvokupamba midzimu zvinobaisa saka tinoda kutaura nhasi kuti Japureza takapedzisira kutaura kuti iwe uchasangana nemhute nyaya iripo ndeyekuti matare maanyanya ndinoziva kuti unobudirwa une vekwako vanokugara ndikasiya ndataura kuti kana zvichiita ndichadaidzwa vangu iwo tododaidzwa vekwako kana vari vedzinza rako inini vekwangu inini muno muZimbabwe ndivo vakaita kuti mbuya vafukuri ndivo vakakwanisa kuziva kuti sei mwana achishanda achishanyirwa nematsoko kubasa kwake zvikumboreve nekwaanogara nyangwe vakatienda kumasoro ikoko matsoko achiuya tikazotaura tsoko munhu ari kubuda ari pamutupo wake but vana soko vaviri ndoti mai vangu nababa vangu vakatotorana vari ana soko imwe soko ipiri Malawi imwe soko iZimbabwe but vakangodanana zvisinei naizvozvo ivo mbuya vemuno muZimbabwe muchangani akaona kuti mukwasha kwavo ndipiri ndiyo soko kuti nini ndibude patsvimbo dzangu dzakapambwa nemubvakure noti tsvimbo dzambuya dzakapambwa nen'anga yekuMozambique hazvitishamise kunzwa vanhu ndokutora masoro emagora echigadzirwa kukwezva vanhu kuti vapinde machechi ana men of God iri nyaya yekuda mari naizvozvo zvinhu izvozvo zviri kubayisa nekuda kwokuti hatisina chengeto kubva pasi chigare pamaaccident atiri kuwanana nawo ndo takagumbura nyika takasvibisa nyika kubvira matare tiri kuasvibisa vamwe vanhu vakuona kunge manjuzu chinhu chisina basa chichishoresa yeti mudzimu iyoyo netsvimbo iyoyo nevedziva zviriko but zviri kushandiswa nenzira dzisirizvo nekuda kuti muri kunorombera kuti mabasa akaipa hapana anomboda njuzu totozviziva ende watozwa nzi dziva iri iriko haunoyambunga unotya kutorwa handi asi mudzimu wakanaka kana wakafamba nawo mune zvakanaka zvisiri zvekunorombera vamwe vanhu vari kugarika zvamuri kuona vachigarika pfuma yavo izongoparara nekuda kwokuti vanenge vakakanganisa mhiko nemutemo chinhu chese chine mutemo kungofanana nhasi nyika mamiriro yakaita takakutaurai pai kumashure kuti zvakaonekwa kudhara nzira Godfrey nzira haasi mwari magaya haasi mwari makandiwa haasi mwari but nzira akasara oenda kujeri nyika ine akanga apatsanangura
tono rwiyo runoimbwa iko kunyika ino maiwe ndosaka muri kuona paita kataura kuti mai vashivai vakashivai mahofu akauya kwakusowe akafukidzwa dhuku rechipostori nekuda kwokuti vakanga vazvidza artificial hairstyles ake akanga anaa nekuda kuti no munyika mune dare nehanda chaiye mbuya nehanda tose toziva kuti nedare navo dare ravo nderekuti pavakaurawa nevasina mabvi musoro wavo unofambiswa zvakanaka semu nebakatwara tsvimbo yasekuru kaguvi tototenda nemhepo yeguru yelast year vakazowana tsvimbo chifunga kuti zvakaitika rini asi kuma 18 was kudhara kao pane kuda kuti chinyakare chinamba chichiteera saka tavada kuti nyika muzive kuti japresa apesana napiri baba vangu ndipiri panyaya yekuti afambidzana nabhanda akangofanana netimu yanakamuzi bhanda vakaita kuti anababa vedu vasiye nyasarandi vauye kuru nyaya iripo ndekuti kuhanzi wanyanyosimbisa nekuda kuti basa toziva kuti kuimba ibasa rako japresa but paita mhepo iri kutaura nepandiri zviburikidza nekumuchangani wembuya vakafukurwa kuti wanyanyisa kudaro uri kufamba navo ivavo uchigara navo pasi ana Michael Jackson chaiva itora nguva kana kurwisa song iwe unongoti song after song hakusi kuimba kwokuti zvinhu zviri kuitika kuti uri kuzviziva kuti uri kurotswa inyaya yekuti muri kupinda matare amuri kupinda ndo patiri kudzokera nyaya yebadza tosaka tatanga kutaura nyaya yebadza kwane chimwe yen'anga dzinoudzana semaudziranirana vanoitira kuti dare rangana handirikwanise enda kwasekuru ndingi uchinovataura ndabva nekuna mbuya ndingi ndo vanditi ndive kwamuri ndovenge mafambisiro futi amaakuita futi nyaya dzebadza hamuchachengetedza privacy yemunhu abvisa mari yake kukoshesai mari yake yaanenge abvisa mundiro nekuda kuti dare rake kana raitwa ndo panoitwa foundation yekuti zvawafunga kuromba chikwambo changu chekuti unoita mari badza rako wakabudisa mari yakati kana wavanoshanda nechikwambo changu uchidzoka uchipinda pamako unopinda nerivhesi rikavanhu nechikoro zati badza iprivacy yemunhu yainofanira kukosheswa saka imimi kana maakutora nyaya dzeimba yega yega yaitwa dare mopa vaimbi voimba ivo vaimbi vacho vovanza vachiramba kuti tikuimba zvekutega zviri kubayisa izvozvo saka tinoda kuti muchiziva nyika kuti japresa haimbe zvake japresa ane vanhu vaanogara navo pasi vari vematare vanomupa nziyo mashoko ivo vozopolisha semaartisti vozonasesa beat rhythm and so forth but message yenyaya yedare anenge ataurirwa saka izvozvo zvakashata pane songo yake yakaemba ndibudirei ndakanga ndiri pakati pekusangana netsvimbo dzenyika kugender and culture kuZNU-PF vanoita zvechikaranga kubva 2020 kusvika pavazofukurwa last year taifambira matare aiwa dzimwe nyaya nedzimwe nziyo unodzinzwa dzichiimbwa nevaimbi asi ariwo matare atiri kupindira isusu mun'anga dzezinata zvinorwadza sei moita mari mumwe munhu ari kutambura nedare kuti abata chizukuru achisungira upenyu kuti ini ndindachipotekera nditange ndaitwa chekuti tozomusunungura ozoita upenyu hwake imi maakutora nyedzo ndaini maudzwa nen'anga dzakabudisirwa badza monoimba zviri kubayisa saka pfuma yako iyoyo ndo yatakutaura nhasi kuti wakaimba zvembiri ukaita mari uri mwana mudiki zvakare une mari wakafamba nawo kubva kwawakatambisa katanga kufarira wachaimba songo yako yekuti ndinotsvaga mari yatikati aiwa sezvo waakutidzora ndangaro dzaThomas Mafuma asiri muZimbabwe pane kufamba kwenguva takazoona kuti dzimwe nyaya dzaunoimba dzitori nyaya dziri kumatare zvaakutopesanisa vanhu vakabvisa mapadza avo kun'anga kuti kosei mbuya nhingi nyaya yangu yangotekeshera kunge inda dziri machira ko zviri kufamba seingwanzi zvakutongoimbwa ingwanzi zvakutaura vaakutsenga mukanga zvinhu zvakadarezvo zvinobayisa nekuda kuti hatisi kutamba nevakafa imimi munoimba muri vapenyu makangofanana nesu ende chimwe chinhu futi zvazoonekwa kuti iwewe waane cloud puller yako yakaonekwa pawakaita show yako ichilemerera wakaita pano paAlexander Park mune macloud puller saka shamhu dzechembere iyi yakafa 1983 nyika yaane 3 years yatongwa mapesana navo hakuna munhu anofukunurwa kumakuva sezvavakaitwa last year ivhu dzvuku rinenge mapotatoes ekumbare zvatakataura kumashure rovha rati chakata mazino kuti ange mupunga wakushirwa kwaiva kugedageda kwemeno ndosaka takakutorete vakataura kuti kana dare rozotaurwa mwere yangu yakuzozvitaura vamwe vachata anopenga asi vatonzwa ndichitozvitaura kuti ndichazomugara achizomutaura sezita rangu ronzi Mafambiseni achifamba nedare rangu sekubuda kwarakaita manewspaper nemaredhiyo musazoti anopenga ndagara ndakutaura saka muchiona ndichiti kana ndakauya pano hazvisi zvangu
ndakangova netroli iri kungonhongwa zviri mumashelves ichingopekwa ichienda patiwi. Handigone kuzviramba nokuti tapa fodya navo taakudziputa. Pandakakutaura kuti fodya dzisheyano bute rako nderako, kana nhasi ndikafa ndoziva kuti ndine nheko yangu yandakatengeswa nekuda kuti ambuya anobuda pandiri inongoenda neni kurinda. Saka kusheyana fodya kwekwa hakusi right nokuda kuti ukangofanana nemuteuro. Muteuro pamwe ndezvangu zvandiri kuitirwa zvangu ndega tinogozosheya sei kungofanana neyo mapirisi ekupendi maHIV nemamwe ese zvirwere. Saka tati tichionesana kuti Zimbabwe mukabe mukurumbira Japresa haimbe zvake. Japresa anoimba zvinhu zvematare. Kana aine nharo ndichamutaurira vaakambogara navo pasi. Nekuda kuti dare rangu nderetsvimbo yenyika ndakasanganiswa nen'anga dzakasiyana siyana. Paya panakazokutaura zvana sekuru Katerere dare rakaramba handidi kuita dare nemunhurume iye hana kundichenera. Tikazotaura zvasekuru uchidhakwa vakazenge vakupamba iro dare iri varipiwa kuofisi yenyika kuti gender and culture kuti variite vakaripandukira. Vakazopedzisira vaida unorisimbisa kuMozambique vakazofa vachitungamira Zimta. Zvese zvinobayisa. Saka tati tionesana kana muri min'anga mune shuwiro yokuti munotora mapadza nyaya dzebadza remunhu monotura vanoimba muchakwazisa kubvira producer promoter nemuimbi zvodzoka kwauri iyoyo n'anga kune n'anga tun'anga maamhepo tumhepo makupedzera nekuti tinonzi n'anga iwe wenyama unogarwa nemufi svikiro munhu anogarwa nemufi mazotsvaga mari pakapfuriridza nekutaura upenyu hwevamwe vanhu upenyu uchigoshera vamwe vanhu ima akutonouimba nekuhutengesa muchisheyana mari zvinobayisa. Tati tichenesane ipapo ndo patakasiya tikutaura mashoko kuti zvanzi Japresa tingokudza kuti taona wakomberwa nemhute. Ukaona wakomberwa nemhute zvadudzira kuti hauchaziva kwaukuenda wavharirwa, hauchaziva kwauri kubva nekwauri wangopa one place wasitaka. Saka mashoko iwayo vakuru vangu iri vanodigara miromo yavo haiwanzomira pasi. Ndofunga takakutaurirai kumashure vanhu 17 vasati vatsakatika vakafa pana unyani. Takagara takuonesai kuti itai kuti n'anga idzo dzinoturika machira echipostori dzichipwanya mabhodhoro egreen vabve mumadziva imomo. Vedziva vemhepo vadzimu Zimbabwe vari kurwadzwa nekusvibisa kwamaita manzizi dzavo nekunopinga mumanzizi imomo. Kana vakurwa hondo dzekumvura vanobuda vane ukasha vosanganzana nemi. Saka mamwe mapostori ari kuteya nzira dzekunamatira kumakuva nekunamatira ikoko munzvimbo dzinosangana mugwagwa idzi hakusi kunamata Mwari hakuna Mwari. Urombo vakapiwa vachishandisa misoro yemagora yakagadzirwa nemaskeleton evana vakarara panyadzonye nepachimoyo. Takakutaurirai makapedzisira kushanyira nzvimbo dzorini mhepo dziri kusumuka iko dzichitoramba kuti muende kunovaona nekuda kuti vari kukuti uyai makasviba hatikuda kuti muye makasviba. Saka imi mafanira kuwanikwa muchisana naro nenyika. Saka Japresa imba zvako kana zvekusvikirwa semasvikirwa atakanzwa unosvikirwa iyoyo svikirwa zvekwako imba zvekwako nedzinza reve kwako. Usaende kumikisa nedzimwe n'anga dzatambura dzakudo mari ikoko kuda mari ikoko kushora vakakugara bosi vakakugara ndovanokutsvagira ndovanokuchengeta ndovanokuitira zvese. Zvakava nemadzimai anhasi muri kuita mbiri yemanjuzi but umanjuzi wacho hausiriwo ihwohwo. Haukendi kuti iwove muchembere yemanjuzi mudzinza rako kumba kwenyu kudzinza kwako dzinza ndibaba vako namai yako zvisipo mbobvira zvakaitika. Monoita zvekunoromberera manorombera mamanjuzi ndechaiyo eZimbabwe mamwe varumi mhepo dzevarungu dzakafira mumvura dzinongofamba nenzizi zvichisangana imonoitirwa ikoko. Dzimwe mhepo futi imhepo dzevakafa varungu vakafira kumapurazi nguva yakatorwa ivhu imhepo futi dzinofamba moenda vamwe vanhu vanenge vachidziziva ndozviri kuitika vanoita kupingira nembiya dzavo vobva vanokugadzirira iwewe wakuzviti inini ndiri machembere ndiri manjuzi. Musashorese chikaranga chine varidzi vacho. Hakuna munhu anobatwa nemhepo yemanjuzi ari mudzimai anowanikwa asina mutsigo. Vazhinji vacho maakushandisa uchembere uyu kuita chipfambi mazviri kunorombera chipfambi mazviri zvinoda mutsigo. Hazvirevi kuti vanowana neshavero wakutengesa bonde zvinotopesana nekuti manjuzi ahudi tsvina.
manjuzi unokutsvagira munhu anokuchengeta hauri tsvina kana enda basa rako raunoita unotosumudza nzaiti itsvimbo dzemvura saka iwo mwana uchiti nhasi une murume uyu mangwana une murume wotoenda kun'anga iyoyo inokugadzirira kuparadza imba yemunhu n'anga iyoyo haisi inobudirwa nedzinza rayo nokuda kuti kun'anga dzaMwari kune tsitsi kune chengeto asi ukaona uchiendera kunopiwa mishonga yekuparadza imba yeumwe munhu uchizvitiwa uri machemberi hakuna kana uchienda kunoromba uchizvitiwa uri machemberi hakuna vanhu imimi ndimunodana mafambiseni vedu vakafukura havasati vadzikama because vakanyagara Warren Hughes Warren Park Cemetery for 40 years munhu akafa 1983 akafukurwa last year havasangana nevhura avo asi tiri kuzviziva kuti varimo munyika yavo sei tichidaro vakafukurwa tichinosvika pamusha wavo vakanoti gangidzira kuti chingidzira road nehaka rinova ndoshoko ravaiti vakaputa ivo fodya ndiko dzavo vaiti haka kuhetsura kuti iri kunaka fodya iri kuzipa vachitaura isu yange risaide kuti tichiziva kuti zveshuwa tapiwa makodo akufukurwa kuWarren Hughes for 40 years ndivo chaivo nehaka saka kwatiri mbuya vanofamba kwatiri mbuya vari kuona nyika kwatiri vari kuziva zvapamuri kukanganisa nepamusoro kukanganisa saka kumwe kuimba kwamuri kuita musangofunga mukuimbira isu vapenyu vanofamba muri kuimbira nevakafa vane nzeve nyika inei ine varidzi vayo vane nzeve nemaziso vanoona saka kana kuchiti muri kuita zvenyu mega muchazoona nekufamba kwenguvako mozoti mbuya soko mashoko avo aya awire pasi ava totaura havo kuti muri kuzvinyanya zvekuimba matare evamwe ko vasiri kuzvitaura ko vamwe vagara vakatokukuvengai nekuti kuva nemari uri mwana mudiki kunotovengesa nekuda kuti vamwana vana mari idzodzo iko kungoimba nziyo idzodzo chidyidzana navanhu vakasiyana siyana zvinobayisa futi bhozi uchabatwa chimwe chishawa chabata ndosaka takataura dare rabhanda kuti bhanda yagozowanika achiwadzana seko namarisa vachipepa uyu comedian Gringo zvihospital zvechirungu ngazvivangoka nemedication ezvezviri zvehealth kana zviri zven'anga kazvinoitwa n'anga but pakawanikwa ndiwo mamwe ematare nenyunyuto yembira dzakaitwa idzi musa 27 manga mazvigara sei nyangwe zvine vakuru nyangwe zvine maprograms endai matanga mambonobvunza varidzi venyika makangoesana nehanda but kuvakudziridza vedzimbabwe hamusi kuvakudziridza zvangova nekuvaka ikoko kunenge kuri kumapurazi kwaigara vanhu vakasiyana siyana vechirudzi vekumarawi vekupi kwemozambique nakupi tangai maendesa masavheya edu anosavheya zvamunoita zvechirungu zvekuvaka mozotora vanosavheya zvemhepo vakafa mutange maona kuti nzvimbo yakachena ine mozovaka nekuda kwokuti mimwe minane iri kuitika dzimba dziri kuvakwa zvinzwa kuti kungobuda nyoka kufanana nehomeji yandakataura yekuti kwakapepwa vainzi madumbu yamadungwe asi nzvimbo yaigara yavangwa ne3 years vamwe vachiuya vachienda asi ambuya yaro vamwe varimbo tizosvika tizoziva kuti datya just imagine muHICC hotel kana muSheraton kana muno Mutapo unoona datya muchemba nyangwe mukaflashwa rinotange raenda rogozodzoka asi patakariona isusu tiri pama-attachment tikabva tazviziya hazvina kuzombotora kana nguva homeji yakanovharwa yanovharwa kudaro takangosara nenhoroondo mbuya vangwa ne3 years vachigara ikoko ku Ray of Hope mundinzwisisa handambobvera ndakanti Angel of Hope toziva kuti vanhu vakazenge makutaura pasiripo muchida kuda kundipendesa kana kundimakisa namai munangagwa paAngel of Hope ndakati Ray of Hope iri muna Durban kuseri kwaavonde kuavonde shopping center kuna Bonmasho kanotsvaga inonzi Durban vanokudza kuti panumber 5 kana ndisikukanganisa paimbovoone homage asi yakazobva ipapo ndopakaita dare ramai madungwe ndosaka ndakazobvunza pastor yayo kuti pastor uyu namai madungwe vane ukama here vachina mapenyu here zvikaenda zvakadaro ende hatina kupapedza tiri ipapo pakaitika futi munana wemhuri inonzi ana mapingaidzo baba ava munhu akauya ipapo tara kukutaura zvakaona nekuda kuti tataura nyaya yebadza vakanga vaine tsvimbo yavo yavakanga vainayo yeupenyu hwavo yepfuma yavakaendesa vana vavo kunze kwenyika vachivadzidzisa vakazenge vava kuzorwara baba vana vavo vane mazimari avo havanongobvira vakaudzwa nababa wavo kuti ndakanoromba vana vangu kudzidzisai kugarika uku imari idzudzu vakarwara baba ivavo vakauya pahomeji iyoyo vari muzimotikari rinodhura nemwana wavo ini ndiri kutaura pano ndini ndakabva ndanzi ndanga ndatosina paattachment mune vamwe veSt John's vandakatacha navo pane 8 zvakabva zvanzi nevakuru vangu mamatron tora uche titambire client tinoisa muwati
pusha uche. Inini ndine vamwewo vadikiwo vanga vadiki kumashure kwacho. Tikavaisa muuche baba, tikanopinda navo, asi vakanga vaine tsvimbo yavo. Mhepo yakabva ngondivhuvhutira yakataura kuti no matter what zvive zvinenge tsvimbo yababa usabate. Kwako uchete kudhila navo kana mari maBP movatora maobservations motora matemperature and so forth. Vati tsvimbo yababa musabate tsvimbo iyi. Ndo pane dare reurwere rwatenderedza vana vavo vese vamuri kuona vachivaunganira pamubhedha. Ndo pandakaziva kuti zveshuva nyika ine vanhu vayo. Ene baba vagara pahomage yenonzi Ray of Hope. 2014 ere munotsvaga munozvibvunza munozvinzwa kuti zvanga zviriko. 2013 2014 ndongo yandakatacha. Baba vakanga vatombogara kuparenyatwa vakabviswa parenya, vakanga vagara Harare hospital yakunzi Sale, vakaendeswa kuparenyatwa, vakabviswa kuparenyatwa vakaendeswa kumba kwavo. Vaendeswa kumba kwavo ndopa havana kutora 2 days, ndopa vakanzi ngavaendeswa kunonzi kukaranda. Nekuda kuti vanhu vanga vane mari yavaitotora nemamatron kuti zvisi kuhelpa zvepaHarare hospital pasali, toda kuti baba vedu vaende kuparenyatwa, vobudiswa mari dzavo dzese dzavagara imomo, vobhadhara, voendeswa kuparenyatwa. Kuparenyatwa unoitwa kuti the same kuti hatisi kufara, havasi kutritika zvakanaka. Tipei baba wodzopiwa maoko 2 days wodrive waenda kukaranda. Vanhu baba vakanorwara karanda vakazonodzoka futi kuparenyatwa vakanozikanwa nemanesi. Baba nevana vavo vane mari vadzoka futi kokaranda kwadi. Baba vakazopedzisira vazikanwa nemahospitals ese. Kuti muone chinonzi urombwa. Kana wakabata unovhiringidza hama uchirapwa nemedication inodhura asi haurapike nekuda kuti zvinhu zvechirungu. Baba vakazosvika pakunzi ngavachigara kuhomage. Yoba ndau ndikuonesei kuti munzwisise kuti chivanhu chiriko musashore chivanhu. Baba vagara kuhomage baba pandaita atacha inini. Baba vakagara vachidya zvavanoda asi zuva ravo rekufa ndoko vakataurira vanhu vepahomage kuti ndinoda kubikirwa sadza rezviyo. Zviyo ndo zvandiri kuda. Masadza ese ari pana ndoda zviyo. Ende zvinoshamisa ndezvekuti ini ndataurawo nekuti vakange vatouya tikatovaisa muwards asi ndakamhepo yakandoti sobate tsvimbo yavo. Asi zvakazoitika ndezvekuti panguva yekunofa kwababa inini pamaduties ekutenderedzwa tichita matachment ndakanga ndisiri kumawards ekutora matemperature maBP soko ndakanga ndiri mukitchen. Because unofanira kuziva chikafu chinodyiwa nemurwere ane chirwere chakasiyana siyana chinotenderedzwa pamatachment. Ndakanonge ndiri mukitchen ndo pakabva pataura kuti kuda kubikwa sadza rezviyo. Ndikabva ndakanzi Mutefu bika sadza rezviyo ndiwe mukuru muno. Vamwe vese vadiki baba vangazotyiswa mbodza. Ndakavabikira sadza rezviyo ione Friday tichitoenda kuoff. Ndizodzoka kubasa Monday. But unfortunately ndakazodzoka Monday tosvika tonzwa kuti baba ndakapinda Monday yeMuscat kandi baba vafa kuedza kweMonday. Vatakura pano nevakatengeswa parenyatwa kumucha vakavikwa vakachemwa vakavikwa. Asi senda taura mashoko aya zvinhu zvakandibata kuti vana vacho vakazodzoka kuRay of Hope nemazimari vachitenda kubvira muridzi weRay of Hope nemamatrons nemanurse aid ese anga ari papo kuti tinoda kukupai mari mutenge zvamunoda mudye zvamunoda as a thanks yecaring yababa venyu. Dare iroro nanhasi ari bude mupfungwa dzangu ndoka ndakazvibvunza kuti kosei zvakaitika asi nekufamba kwenguva vana ava hanzi maitiro avakazozviita vakatozofamba gata ravo rekuziva kuti baba vakafa nechivanhu. Imhepo yavati kuparenyatwa kusale Mugabe kukaranda zvanga zviri zvechivanhu asi nekuda kuti vana ava vanga vane mari vamunoti nhasi nemasaladi kuti vabhilive nenyaya dzechivanhu zvakanga zviri kure kwanavo. Asi semunhu kana afa munotsvaga chikonzero chauraya munhu nyangwe aine zvirwere zvaanenge achitaurwa kunzi ari kurwara nazvo. Ndoko vakatanga kunotaurwa kunzi baba ava tsvimbo iyoyo yavaigara vainayo maitora semunhu anayo semunhu akura. But tsvimbo iyo was very important paupenyu hwavo. Vakanoromba zvakazoita kuti mimi muzogarika vana imi muchidzidza muchienda kunze kwenyika baba venyu havana kunge vakakutaurai. Mukoma wavo akatanga kutungamira kufa ndiye aiziva urombo hwababa ava. Yakanga iri secret yavo mukoma nemunyin'ina. Saka munofanira kuziva kuti zvimwe zvinhu zviri kuparira vana vanhasi kunzi vari kurwara nemaguka vari kuperwa nemadrugs zvimwe zvinhu zvemadzinza zvinotozikanwa nababa naamai asi havagona vana vavo. Ngatigopa mufananidzo indogara nababa ndichinyepera baba kuti mwanasikana nemwanakomana ndiva baba ivavo.
mangwana kana zvakunetsa ipapo ina hazvimbofaka zvakaita kuti ndizvitaurira ndine singade kurambwa ndisiya pfuma asi ndine ndinozoziva kuti mwanasikana uyu harisi zai rababa mwanakomana harisi zai rababa mwanasikana ororwa nhumba haasi kunobata kana kuti lavhi kunotadza kufamba ikoko achata ari kudzoka imi mana naamai vabereki oright ingobudai pachena kuti aiwa mwana uyu ndiwo vanhingi aende kwake saka zvimwe zvinhu zviri kutambudza vana vanhasi zvinhu zvevabereki maona zvinhu zvinenge zvichiitwa nevabereki zvavanenge vachivanzira vana vavo saka zvinhu zvakadaro izvo zvasi zvinhu zvatinotarisira kuti zvive zvinoendeka zvisine hazvo saka nyika ndati Japureza harambe Japureza anoimba nziyo dzaanopiwa kumatare hazvinei kuti waenda matare ani zvizhinji 3/4 yepfuma yavo yawakawana nekuimba kwakweko asi pfungwa dzako waunoimba newaunoita navo vakuita futi godo kwauri iwewe kuti takakupa matare kuti uimbe wane mari yakawanda kuda kwenu vakukuitira futi godo saka chembere yangu itende yatokurumira nzeve kuti chaona wamumhute nekuda kwekuti kune vatonge vatonewe plus simba rako iwewe rakunzi ranyanyisa riri rekurombera kuimba saka tangoti tingokutaurirawo kuti iwe uri mwana wenyika ino kwawakutsuurirwa pandevekuti wazonyanya kuzostrecha mapapiro ako nekunosangana nevamwe vekunze wokudyidzana navo vakafanana nabhanda ana bhanda ava vakangofanana nana men of God ava because kana zvichitaura kunzi vanopa vanhu mishonga yekuti vanhu vauye kumachechi vachitamba naMwari vachipretenda ivo kuti vanhu vechechi ivo vasiri vanhu vechechi vachitoripa ofa mwanhu mari isatanism kuna Mwari hakuna zvakadaro ndokurava kuti ndo pandakabvunzwa nderipi bhaibheri vhesi ripi panonzi 1-on-1 kuti upiwe prophecy. A prophet is someone asingafana kutombowanikwa ari munhu anofanirwa kunyengererwa kuti tipe prophecy. Mutumwa waMwari anofanirwa kungodeliver sematumirwo aitwa naMwari nemo zvisina kuexaggerate kana kukamura but mazuva ano vanhu vakushandisa prophecy ene prophecy haisi inotoenderwa kuchikoro like pastor utanodza bible study wova pastor kadzi napastor rume. Prophecy haitomboda kuti ufungire kuti haikuti ndiMwari vanokugara iwewe unozodzwa naMwari neprophecy then you deliver. Saka iwe munhu wanhasi gara wakaziva kuti gore rakunopera vanenge vachitohweya all night kuchirobudiswa mari. Icho chinoita kuti iwe udye nemachance ufanira kudya neliver. Inyaya yemishonga iri kuchechi kuya yatinotaura kuti ndo inonzi cloud puller ndo chinokusunde iwiwi kuti uende kuchechi ikoko kunobuda mari. Saka maZimbabweans neurombo nazvizvi kuitika muno munyika taura munoipedza takutaura divi reMalawi takakutaura dare richatanga tingakutaura dare rasoko riri kubuda richiti zvakati zvinhu zvasi zvedu zvinhu zvine varidzi vazvo takakutaura kuti isusu mudzinza redu kuMalawi atipfuye huku kubva huku payakashandiswa kuMbare mimba yaerita achikeswa nekuda kwemukomo wake akanga ada kurombera upfuma pakatorwa bhurugwa erita rikasanganiswa nehuku nebhurugwa remwanasikana wake nekadress kake aine 12 years 1983 mwana aendwa 1973 saka 1983 akanga ane makore mangani zvakaitika 1985 sorry abuya afa 1983 mwana aendwa 1973 zvakaitika ne 12 years akatorwa kabhurugwa kake asati amboziya kana bonde asati amboziya kana kugeza kwe menstruation time akatorwa zvinhu zvake zvikasanganiswa nezvaerita zvikatorwa zvemwanakomana nemwanasikana zvikaendwa nazvo n'anga iriko saka nyika tiri kuti n'anga zvairiko ndo imwe iri kushanda nedzimwe n'anga dziriko kuiti saka ndufu parodi inoda kuti iyo inokonektana nembare pamaglass kufanana nen'anga dzakataura dziya kuti dzinopa macloud puller ana men of God kuti vakumuzare kumachechi saka n'anga zvairiko imangwana ndosati takachema nyaya yebeta inotsoma kwamunoti kutsoma mazano kuteverera tsoka nditsoka mhepo nemhepo mvuri saka n'anga zvairiko yomosiwa here nekuda kuti joketi rakavhurwa asi aivo akada kuti aronde kunoisunga anorwara anodii so tiri kuti aiwa sezvo iri kwanyama kwamusana zvinongonzika police station ine joketi rin'anga iri matapi yokominiketa neveva vari uko kavotora munhu akauya nen'anga kumba kwaerita mukomo waerita akafa ka2019 saka mwanasikana wake nen'anga naiye mukomo wacho vari 3 ndo vakauya saka tiri kuti n'anga ngaisungwe nekuda kwose tiri kuti ngaichisungwa kaparudo vakanhumbi dzemufi mbuya yakafupurwa ndo n'anga kaya yakatora nekwe machire mudzima mbuya dare harisi kupera kwete iye rita baba vake ndodzinzana baba vake vanga ari mukuru weZioni
anotamba mazingoma anotokunda esalvation anopfeka mazidreza mazomba anotsvaira pasa vakanga vane zibhugibhoti ravo rataiti bhugibhoti rinozi zitirobho rendaza ravaisunga eritowe achiteera tsika dzababa wake dzeziyoni n'anga iyo futi yakatora. Saka muri kuona chikutaura kuti zvinhu zvinopfuka zvichibudisa nhava yembaika zvinhu zviripo zvinoda kuti zvichenyurwe. Tobva ipapo itsoko inofamba nakati inobuda iri pamutumbi wemunhu yabuda kuti ichienda kumusha kwayo kuMalawi nekuti 2017 payakaenda kuMalawi Phiri imutupo weMalawi imhepo yeMalawi yakashandiswa muZimbabwe munomu kutongawo panguva yakatonga baba vaMugabe. Saka zvinhu pazvakachinja ndosaka vakandigara inini kuti buda udzokere kumusha uchidzokera netsvimbo. Zvinhu izvozvo zvakashandiswa naKamuzu Banda aitora tsvimbo dzemhepo yenyika yeMalawi dzinorira dzacho dzakasimba dzacho dzemasena dzemachawa dzechigadzira mhepo yake wopa munhu. Yanga isinamboipa mhepo inoda kuti mhepo yaishanda nababa vaMugabe vaiziya vakatasa munhu vaiziva kuti kuvafungira zvakaipa vaiziya it's like an x-ray sort of yaiva enlighter zvinhu zviri kuitika pamunhu. Saka ivo vaiti kana vachida kuona kuti zveshuwa-shuwa nezvauri kuita vaikuisa mudhuze vachikutaudza zvokuti unenge uchiti mukuru mukuru anotaura neni usingazivi kuti vane zvavanenge vachitonzwa zvavaitonzwa nemhepo idzodzo. Saka makaona zvinhu pazvakachinja mhepo dzese dzakasanganiswa kubika basket 1 rekuti dzisimbe panyika yenyu dzakadzokera. Isi takanodzokera kuMalawi 2017 tisingazivi kuti tsvimbo yaPhiri iri kutovagadzwa hanzvadzi yangu madhara makuru aripo. Saka munoona kuziva kuti mbuya Soko mwana wababa Musena anonzi Gideon ari Phiri vakauya muno vaine tsvimbo yavo yanguva yekuti vachidzokera kudzokera kwava kuneta idare rekunogara pasi kuti tidzoke kuivhu rababa vedu riri kunetsa pano pambudzi apa. Havafana kuramba vachionekwa Soko izvi asi vakatoonekwa 3 days zvine chirevo takakutaura masho kuti zvine chirevo kuti sei vakaonekwa. Saka nyika takuda kuti muchiziva kuti pane dzimwe nyaya dzaibikwa kumashure uko hameno mapurogiramu pamwe ndivana tetiutai aizi kune munhu ari kubudirwa nemhepo yemunhu wekuMalawi ari kunzi aendwe kuMalawi akontributwe mari. Saka tichikutaura kuti zvine chekuita nemhepo neMalawi zvine chekuita netsoko. Baba vedu vakabuda kumbudzi munhu iyeye akapopwa noti nekuda kwokuti akashayirwa mari yekutengerwa kofi. Choto chemariro chinotogarwa pasi. Semunhu akafa ari munhu aishanda kumayadhi akanga asina imba yake kuti aitirwe mariro. Achiri mupenyu munhu aigara akanyunyuta achinwa kakota chateu kake achitaura kuti inini ndiri mukuwasha akabva kure ndakashorwa nemachangani nekuti ndakatadza kusumudza mbuya kuti vanovigirwa musha kwavo kuti kana vaita kuti vaende kuWarren Park nhasi vapfuka. Saka ini kana ndichinge ndafa never mind neni kuti ndotsakatika sei ndakauya kunyika yevanhu kuZimbabwe ndichisiya Malawi ichanzi Nyasarandi nekuda kwehukopo hwaitika pakuitonga vabanda Malawi. Zvakaita kuti havazouya nekuda kuti vaitorwa dziri nhapwa maslaves vachiendeswa through Tanganyika vachiendeswa kunana UK. Ndo zvakatiza nababa vedu kuti vazoya kuno. Asi chatinofanira kuti vachiuya vakabhitwa farewell nababa vavo namai vavo vakauya vari mukomana kuno. Vakaudzwa kana waenda kuZimbabwe waenda una kuroora asi takuti tiza nekuda kuti uchange uchitotorwa pari kutorwa vamwe vana ndopa vakajoina zvezvigure iri way out inoti munhu aitamba zvigure muMalawi wakanga uri freedom une freedom yako yekumbengo rako unoda. Saka baba vedu simasenati mazvigure vakashandisa ugure kuti vawane kusneaka out vachibuda muMalawi vachipinda Mozambique Tete Beira vachigara imomo vachifamba kusvika vakanosvika kuno ichanzi Rhodesia nenyaya yehunhu hwaitwa kuMalawi. Saka nhasi Japureza iwewe kana uchionekwa una bhanda unyanga uyu ari vanhu vati kana mishonga yakachida kubatsira maZimbabweans pamatambudziko ngaaite for free because pana ukama hweZimbabwe neMalawi. Why ari kuchacha asina kuda kwokuti iye bhanda asina rumbe nemaZimbabweans akutosimbisa mhiko dzake semaitiro ake aanoita kubvira kuMalawi ikoko takadzokera api pana vanomboda nezvake nekuda kweupenyu hwatisangana nawo kuMalawi. Saka ivo kuonekwa kuti atsika nditsike naye mangwana ukazowana kwatsakatika mumhute usashame nekuda kuti mbuya mafambiseni vatombokurumira
kurumira nzeve kukuda kuti kuzvizive kuti zvamakaita zva27 September angasika varotabira iroro because nyika ichiri kuchema plus November mwedzi watakatarisana nawo plus panori nemamwe magata akatosainwa ekuvhara 2025 achaita kuti hurumende ibudise futi mari yekukompenseta kuvapa makofini vanenge vafa pamigwagwa. Imi muchangozvitora seri zviri light kuti aiwa mahoride vanhu vanongofa tichienda kumaChristmas, asi ndati ndikutaurei kuti ndikuudzei mashoko iwayo kuti pachakanukika futi. Hazvinei kuti takakanuka zveSouth Africa zvakaitika izvi nekuda kwokuti maakukudza kutamba muchiimba muchitira varidzi venyika noise. Mamwe mashoko amunoimba anorwadza nokuda kuti inyaya dziri genuine dzevanhu vakabvisira badza ravo kune dzimwe n'anga. Imakudzipihwa modziimba mopfuma mazviri. Pfuma iyoyo ndenhaka inoparadza. Saka tati muzvizive izvozvo kuti Biringa enda kuti ningi ndiye ari kurira ari kuimba but iva ine secret yekuziva kuti zvaari kuimba hazvisi zvake. Ane kutozvidyira. Ane vamwe vanhu vanotomupa mashoko. Imimi kwenyu kunopinda mashozi koko hakusi kuti kunoenda wega. Unenge watoenda futi neshungu toda kunofara. Mukunofara ikoko musakangana mashoko fare tindike. Vamwe watozopedzisira kubvisa kana nemari dzemasocks. Iye anga enda unoparadza kana 50. Anakirwa ari imomo. Wopedzera kutoenda nekumasocks pamwe apinda ne200 ozonobuda asina kana $1. Haisi mhosva yako. Mine mishonga futi inenge yakagezwa nevanoimba nemastage avo nezvavanenge vachiita vachiuya vanoomberera kwavanoomberera ikoko kuti show yangu titore mari because kuimba rabusiness. Saka tati tikutaurei muzvizive izvozvo kuti muchiziva kuti nyika ino ine munhu ari kumbudzi iri mhepo anobuda pamutupo wake ari kuvarirwa kuenda kuMalawi nekuda kwokuti vana vake vakaenda kuMalawi 2017 musi wa23 December takasangana nemotakedhi yababa tichienda kuMalawi. Ivo munanga vachiuya vachibva kwavaibva tikasangana paroadport tikavapa respect sezvatinongoita kuti vakuru kana vachipfuura nemota mabhazi anomira tikaenda kuMalawi. Tichienda kuMalawi takaenda kutsvimbo yaPiro. Saka hama dzake dzinosungirwa kuti dziuye kuno dziuye kumbudzi vonoita chivanhu chavo chechiMalawi vari ikoko nekuda kwokuti 2017 taenda tiri mhuri yese inogara kuimba yakapambwa nen'anga iyi imba yaEritai anova ndiye mukadzi waGideon. Gideon ndo avaiva baba vedu isisi vainzi Gideon Jongwe Mutema Vijarona Sachoka Piri uriwo mutupu. Saka baba ivava vana kuzorora nekuda kwokuti haisi nyore kana makanzwa dare. Munhu akatadza kuchemwa kubatidzirwa moto, munhu akatadza kutengerwa kofini, munhu akatadza kuitirwa mariro. Vanhu vakangonzwa wanzi munhu afa, vanhu vakabvunzana kuti tomuchemera kupi, kuti timuchemere kuba kwemukadzi wake kumbari vanhu veimba yemukadzi wake Erita kune dare rekuti kwakapopwa mbuya vasina kubatidzirwa choto chemariro. Zvakabva zvanetsa vachibva vangoyeuka mashoko ake aitaura ari mupenyu nini kana ndichinge ndafa ndisiyei ndakadaro kumusha kwangu ndinodzoka ende ananena kare bambo vanga kuti ine ndikamwarira mundisiye chonchi chifukwa chokuti ineyo atamandinyoza chifukwa cha mukadzi wanga alapepera wamusara chifukwa cha gogo asina kapange mariro ndiye ine ndikamamwarira ndiye mundisiye basi ndibwerera kuMalawi. Ine ziona anabwerera kuMalawi. Baba vedu vakataura vega vakati inini mukandakafa mundisadi viki nekuda kuti hamuna kwamunondichemera ini ndoitirwa mariro ambuya takatadza kuvaitira nekushaya hama dzekumukadzi wangu dzakandiomesera. Saka ini ndinongotsakatikawo asi kwangu kumusha ndinodzokere ndisho vakadzoka vatsoka 3 days dzokere pamaflats iri pamusoro pemba si zvekunyepera kwayakabva nekwayakaenda hapana nozviziva ndopamanova kuziva kuti munhu anopfuka. Saka zvinhu izvozvo tavakukumbira nyika kuti tibatsirike tiende tinogara pasi tochiita kuti hama dzavo dziuye sedare riri kutozikanwa kuMalawi kudhara 2017 pakatotaurika unzi vakauya vakafamba sei tikataura kuti vakafa takabudisa blanketry sevana sechiremera kuhama dzababa vakadaidza baba nezita ravo mumhepo sezvamunongoona mafirimu aemanajira munoti igwe vakangodaidza bamba Gideon ana tinavapedza abwera. Pavakatodaro vakatoita chivanhu chavo. Saka chivanhu chavo ichocho takabva tadzoka 2017 iyo musi wa29 December taenda musi wa23 tikabva tazopinda 2018 New Year tanga tato muZimbabwe kuchibva yazoita mhepo yekuti dzoka iwe uri one niwe mukuru. Chibva tazodzokera kuMalawi 2018 muna June musi wa5 June. Pandakazodzoka ndakadzoka ndakaberekwa nemhepo yechengeto
ine kuda kuti vachibuda semabudira vakazenge vakuita vari matsokwai zvakabuda neikoko nekuda kuti idare kuti nyika muzive kuti pakapambwa erita nen'anga kadzi nejoketi rinofanirwa kunge chinosumudzwa ndo pakapambwa tsvimbo dzapiri asi piri akaonesa simba rake kuti iye akasimba nekudzoka ari pamutupo wake saka kana iwe uri shumba dzoka uri shumba kana muri manjenjenje zebra wewe muri manjenjenje saka tikutaurirai kuti matare ariko asi imi ndimi muri kusvibisa matare nyika ino nekuda kuti makudzikisira chikalanga pasi muchisa chirungu pamusoro saka nemashoko iwayo tati tidzidzisane nekuonesana kuti mugare maziva kuti marumirwa nzeve kuti kuchema ticharamba tichichema vakuru kana muchivaka dzimwe nzvimbo dzamunovaka dzinobatana nekunenge kumapurazi ngakuendewe matare mambonoongororawo kuti panokodzera here kuvaka zvamungade kuvaka ipapo noti kungoti masavhea imimi vanovaka hamusine vemhepo dzimwe nzvimbo dzichiri kuyera dzimwe nzvimbo dzichiri kupfuka dzimwe nzvimbo dziri kubuda tsamwa dzinozerana taakunofara kuenda kumakrisimasi tinongorohwa tiri mumabhazi zvimwe zvacho zviine mhiko yeavo vakataurwa munongovanzwa vanobuda vanhu pachena n'anga yakaenda yemwana wenyu wenyika yakaenda yega kugana kunotora masimba ekupa vamen of god kuti vaite mari dzavo machechi imi muchienda utsinya hwakaita sei kuti munhu anonobudisa mari yake chegumu kuti upenyu hwake hurarame izvo ari kutonopa n'anga akadisgaisa nekuzviti men of god iye aine dumwa rake remazimari vamwe dziri n'anga vane magata avo anoda ropa racho richitorwa murimi vana venyika toita seiko nevanhu avo toita sei tinoziva kuti kumatare kune vanonzi mawitchcraft chapter but pane munhu akanotora dumwa rokuti anopa imwe n'anga kusimbisa rimwe n'anga kudeutsa ropa revamwe vana vevamwe vanhu vachifa izvozvo zvakuda kuti tiise musoro pamwe chete tione kuti todini kuda kuti nekufamba kwenguva marizimbabwenzi varidzi venyika mazimbabwenzi mimi nemutupo yenyu yechishona nechindivere ndomimi ndimi dzakawanda nemamwe marudzi muchazopedzisira matova shoma because ndimi muri kupera kutswanywa saka nyika ine takaitarisa ine peace mukugara kwedu zvisina hondo kuridzirana pfuti but spiritually hakuna peace tikudeutswa mbichana saka isiri kuti aiwa zvinhu izvi tendai piri akatobuda ari soko naive mafambiseni mbuya vakagara pamwana wemukwasha kuti tizouya tichikutaurirai kuti tapiwa maziso enyika kuti muzive kuburikidza kwemazina akaita gedegede muvhu Warren Buffett timuzive kuti nyika yakamira sei iwewo munhu chinengedza kurilaya namen of god chinengedza kurilaya newe matare kana uda kunamata imbopfugama wega nemabvi ingwani chaiye Gideon Judge nickname ane sasta wababa wangu inipiri Gideon wemubhaibheri akapindana nehondo chaiye vanhu 32,000 vake maisraelites kuenda kuti vanorwisana nevavengi vemukenani 135,000 vati mwari vakamuudza kuti satye nevanhu vako vashoma ivavo vamise nese vaudzwa kuti vari kutya hondo ine kuda kuti vashoma ndiani varegere kuenda vakabuda 22,000 vakati isi satingakwanisa kurwa 135,000 kwakasara 10,000 mwari vakamutaura Gideon futi kuti usatye ne10,000 against 135 unovarwisa vakaudza jaji Gideon kuti enda kurukova unovati vanhu vemvura achanwa akaisa nemusoro mumvura nedumbu rake zvese haende kuhondo asi achanwa akaita kusumukira achikambura mvura nerwoko achigeza kana kumeso nekunwa achitasa kurudyi nekuruboshwe kuona ndiana ari kuuya mudhuze ndiye the right person kuenda kuhondo and akaenda nevanhu vakanga vavashoma pa 10,000 akazoenda nevanhu 300 nekuda kuti mwari vanoziva marongero avakaita hainambonoitwa hondo yekuexchange mwari akangoti varwi vauda kurwa naiwa vakagara kumabhesi kwavo ivi muchingoende makawanda mungonoridza noise mahonzi mabhosvo kahwani zvodraw attention yehana dzavo vachatiza ende vakangotiza vari 135 akabudirira saka mwari anoziva zvaanoita Zimbabwe is a beautiful country inodiwa naMwari ine Christianity but Christianity yaitwa brush off nesatanism asi sisi kana wanzwa yochera chechi namata Mwari usanamate mbiri yeunaku wechechi usanamate mbiri ya men of God
kuti ane mbiri nekuda kuti mangwana muchaenda to hell mese pasina ane key yekuheaven. Saka tati tingokutaurirai kuti iye zvinezvi matare akavharwa. Ukaona uchienda kudzimba dzen'anga, aiwa atishore asi chatinoziva nekuti havasi kufambirana nemuko wemadzimbabwe. Wana nehanda kun'anga dzinotya Mwari akuchajanwe mari, unongoya wega nechawada kuvatenda padambudziko rako wakosherwa mwana nhuva waitwa. Ukaona vanochaja mazimari nevaya vanotokubvunza kuti chii chikunetsa, iwe wabviswa mari yebadza. Badza ndo yatataura ndo mari inoiswa mumbiya muimba yematare. Matare chaiwo achavhurwa kunana mwedzi wematare 15 Oktoba kusvika 15 November vakatovhara. Ukaona wakuenda kumatare, isusu zvedu isusu vatinofamba navo vanova ndo vakafamba nedare rambuya. Tinototaura zvematare second week yaDecember. Iye zvinezvi tiri kutoziva kuti mumhepo mune majinda aya ekuti kana uri mwereyo paunoitirwa miyedzo chiga ndechekuti nyara ragara sehwai, nekuda kuti ndonguva yematemptations, ndonguva yezvinhu zvinoitika zvakashata. Saka iwe unoziva kuti mwana wematare haamboita shofu nenhekwe pane vanhu, atomboda kuti vanhu vazvizive. Asi vemanjuzi vanhasi ava vari kurombera umanjuzi nokuziva kuti njuzi inotyisa, ndo vakutyisa vamwe vanhu. Vane varume vava mudzimba, anototonga murume nguva yebonde kutomuudza kuti zviri kuita kuti hazviite nekuda kwokuti zvine zvinonzi machembere. Akada kuti murume ataurise, ndinotaura navambuya, vanozokukesa, usanyeperwe. Munhu atori munhu iyeyo unogara naye ari mukadzi wako ane matare, haasi wemadzimbabwe, emidzimu yenyika. Akatobatwa neurombo hwaanoshanda ainawo ari paumachembere, kududzira kuti nen'anga inogadzira machira ake kana yaanoombererana nayo kana yaanoenda nayo kumvura, vese iva vanoda kurohwa neshamu nethe originary vematare chaivo. Kungofanana nauyu wamunoti vhara zipu, tingamuda kuti ana originary manza iroyo. Uyarara wamona akapfeka hete kwambisa hete amboita godo segodo rinoitwa nasekuru vane mhanza, wosvika uchitamba navo kwabvisa chapeva musoro, vanocheuka vakatsoma kuti ndiani andibvisa hete. Inoda kuti vanenge vachikoshesa mhanza because originary mhanza inowanikwa kumadzi cheteguru. Asi kana iye yekunyepera kungorelaxa. Saka ndoda kukuonesai chinonzi originary chagara chiri chakanaka. Izvi zvimacopyrights, zvimafake, zvimageneric. Ngofanana necartridge chairo riri OG harimbofara rakauraya printer, but iri rakangoiswa tone yekunyepa rinotokonzeresa kana printing yacho haibude zvakanaka. Saka tangoti tingokuzuvirai kuti japresident ninge tanga takamusiya takamuhenga kuti mhute ada kuitiswa sei, aiwa arumirwa nzeve neimwe yemachembere enyika kuti mwanangu wanyanya weba muswe, vanhu wafambidzana navo vamwe vacho vanotoverengwa pamhiko dziri kuparadza nyika. Mangwana pavacharohwa nemutsvairo wakauya nababa kubva kuKigali, musazoshama nekuda kuti nyika ineyi ine ngirozi yeJurani Furisanta yaigara iri pamutumbi pababa Vanzira. Ndiani madzibaba wakamboonzwa kuti ari kujeri kudaro aigadzira muteuro, vaigadzira muteuro baba Godfrey Nzira pasoro ravo reJohani Masowe, nekuda kuti vanga vakagadzwa nengirozi inova ndiyo yakabheka nguva yakatanga magandanga enyika ino. Vana mukoma venyika vakurwisana nevasina mabvi kutora ivhu ravo. Ngirozi iyoyo ingirozi yefairness ene ine faith ene ngirozi iyoyo inoda chakanaka. Saka tiri kukutaurirai kuti wiriranai dananai, makada kunyanya kuda mari mangwana zvinoonesa tochema dare riri kubata vana vedu remadrugs. Hatiri kutaura kuti madrugs dzaamhepo dzemadzinza dzaakupfeka vana vachipenga muchivati madrugs. Idzo imhepo. Imimi vabereki gareyo pasi, musangomirira mapsychologist, musangomirira mapsychiatrist. Gareyo pasi mombotarisawo kumashure kwemadzinza enyu kuti wowe vakafa vekumadzinza kwenyu makapedzisira kunombovabvisirawo mahuswa okumakovarini. Nekuda kwokuti dzimwe mhepo dziri kusumuka muno ndedzavakafa vari kutsamwa vane nzvimbo dzavo dzakafanana nemumbaro, mokuti vanhu vanongopfuura vachiswera vachitamba njuga mumakuva evanhu, vachiita kana svina mumakuva evanhu, vachiita zvavanoita zvebonde usiku mumakuva evanhu. Mhepo idzodzo dzinotsamwa nekuti takatarisa pamakuva ari parufaro panova ndo pakatambwa independence yenyika ino.
Pakatonasongerwa kunzi Hindu Pioneer what Cemetery. Kwanza kuti ndezvevanhu vekunzoko vanotsamwa variko vari mumaspirits vachiona vokumirira mumvuri pamarodhi moita accident motikati driver haana driver's license akazotenga akazodii hamushaye zvekutaura asi mukutadza kuchengetedza nzvimbo dzevakafa. Tiri kuti enderai mberi nekuisa majurawo macemetery areas. More respect RIP amunoti rest in peace. Zvire zvine meaning kuti mufi kwake mupenyu kwake. Vapenyu ngavagarwe nemhepo dzemadzinza avo. Kana ari mhofu woita zvetsvimbo yamhofu, kana ari mukanya woita zvamukanya. Noti kuti ndinyati unoita zvamhofu zviri kubayisa futi izvozvo. Dzimwe nziyo kuvanoimba nziyo maproducer nemapromota dzanoisi kune vakafa zviri kubayisa futi izvozvo. Saka ndati tikwakurumewo nzeve tichizodzoka tazovhura matare edu munana December. Ndodaira hangu mashoko maanzwa tajekeserana. Ndinotenda hangu nechirungu. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.